Mamuka sei kana kuti makadi iko hama dzangu. Ndinodaira Mwari wari kuchengeta munhu wese nai. Hapana umwe munhu anogona kutichengeta kunze kwa Mwari. That's why ndati ndodaira kuti Mwari vari kutichengeta. Nhasi ndauya kuti timbotaura nenyaya yevanhu tinoenda kuchechi. Weduwe kuenda kuchechi azvirevi kuti tiri vatsvene. Weduwe kuenda kuchechi azvirevi kuti wakapona. Kuchechi ndingakufananidza nekuchipatara. Kwekuti unoenda kuchipatara uchirwara. Kana waenda kuchipatara unosvika iwe urunzwa musoro, unoona ari pa next door pako ari kurutsa, ende anotombokurutsirewo nemusoro. Kana waenda kuchipatara uine mudumbu, unosvika paine umwe ari kutodona, ari kutoda attention more than yako iwe, but tese tiri pachipatara, nditi. Ndopo unoona manesi kana kuti wanomhanya mhanya wewe warumhanya mhanya wachitora asvika now now iwe uchisara because uri nani urwere hwako pane umwe. Koyo Mwari wese. Saka kana tiri muchechi ngatirege kujajana urwere hwedu kuti uyu level rake nekurwara nenge riri wese hawi mai ningi kana baba ningi vanotopenga baba ningi kana mai ningi avachiri kure nekunamata iwewe urwere hwako hauziwe here kuti uri nani ende makamboona kana uri pachipatara pane mutauro akazotaura kuti kana uri pachipatara vanorwara zviri nani vanotaurisa wanofungidzira kuti urwere hwawo huri nani vanotaurisa zvisingaiti ende anouya chipatara akapfeka gogo iye achirwara. Saka ndangoti ndiye ndibatsire nhau yekuchechi kuti kuenda kuchechi hazvirevi kuti wakapona. Ukatongoona uri kuenda kuchechi uri kunotsvaga nyasha dzaMwari. Ukaona uri kuenda kuchechi uri kunotsvaga ruponeso une pauri kutoti n'en'eno pari kurwadza. I think vakapona ndo vakatotorwa vakaenda kudenga nai vakati ameno kana ndakanzoti Jesu nana Mozisi ndo variko. Ndangoti tibatsirane tirege kurasika kana tiri machechi kuti weduwe amuna mutsvene amuna akarurama tiri kuwawarira Paura anobva adaro kuti tese tiri kuwawarira tisati tachibata. Saka nautoona nyasha dzekuenda kuchechi wakakomborerwa because uri kutoenda kuchipatara. Saka natashika kuchipatara ngatisiyanei neari kurutsa ngatisiyanei neari kuchaya ngatisiyanei neari kudona ngatisiyanei neari kuchema because level of kurwadziwa ndo rinosiyana asi tese tiri kurwadziwa kana tauya pachipatara tinoda kupona nai. Saka dai tabatsirika dai tapona taziva kuti hatina kururama asi tiri kuwawarirawo kuti tichibate tirurame.